Right, makadiko muri yeZimbabwe. Nhasi ndasvika pane mumwe musha apo pane zvinhu sina kumira zvakanaka, pane makakatanwa, pane kudhonzerana, pane kupushana kusina kumira zvakanaka. Ndakwanisa kusvika pamusha apa ndichinzwa nhoroondo iripo zvechokwadi haina kumira zvakanaka. Saka kuti tinzwe nyaya yedu, regai tipinde munyaya yacho zvizere, tinzwe kuna baba vanoda kuita hurukuro navo, tinzwe kuti chii chatambudza pamusha, chii chanetsa, chii charwadzisa musoro. Baba makadii zvenyu? Zvinosimba baba kana makasimba. Ndinofara baba, tinotenda kuti matifonera, takazoti nonokei zvedu kusvika, but nhasi tauya. Mungatiudze here baba kuti chii chakutambudzai panopamba zvakamira sei nhasi? Aiwa, ndinotenda. Nyaya iri pano ndatambura nenyaya mwanakomana wangu. Alright. Akandonyenga mukadzi wemunext door. Saka zvadaro ini ndakagara pasi nemwana ndikamutaurira kuti mwana wangu zvakuita zvakadi zvakashata. Asi mwana wangu akaita nharo ende akazviramba. Zvisinei ndokubva ndati nini, kana uchinge uchidaro wazviramba kudaro, mwana wangu akusi kuti vanhu vanotinge vachitaura vanenge vachitopenga nenhau idzodzidzi. Right. Zvadaro izvozvo mukomana ndokubva azouya futi achitopenga nenhau idzodzo kuti right, mwana wangu ari kuramba achiita pikerere. Ndokubva ndadzoti vatataura namai vacho ndikati, ko zvino iwo kana uchitaura uchidaro so uchiramba nyaya idzodzidzi, saka unoti avo vanopenga here avo? Mukomana achibva aramba. Uyu mukomana ndokubva ati, alright, kana zvakadaro inini hapana chinondinetsa, ndakuenda kwasekuru Musinagore ndinogadzirisa nyaya idzi, asi kana muchinge maguzonda muchanditsvaga. Alright. Ndikati alright. Ndokubva adaro. Pakapera 3 weeks mukomana ndokuchitanga kuchirwara. Izvozvi zvinengo yake yesikarudzi yakubuda honye, pese paakarara pari kungotakanyika honye. Saka zvakutonditambudza kuti zvinondoita sei zvinhu izvozvizvi. Ndadaro ndokubva ndadzokerazve kune mukomana wokushereketera mukadzi wake. Ndokubva ati ini handikwanisi kudi kuchaita nyaya idzodzidzi, nini ndakatopedza nazvo kare. Right. Ndobva ndatambudzika. Zvino kubva ndagumirwa, kubva ndapererwa. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka imimi baba makazvitarisa imimi mukukura kwenyu, dambudziko rakadai makamboriona here kuti munhu anobuda honye kusikarudzi yake? Kwete mwanangu, apo handikapupuri kuti ndakambosangana nazvo. Okay. Ndatotanga kutozviona ipo pamwanakomana wangu iyo nenhau yekusateerera. Alright. Saka iye ari kuti kudii mukomana akagadzira uyu? Ari kuti ari kuda kuripwa here? Ari kuda kuita sei kuti akwanise kusunungura zvakaita kune mukomana? Ati iye zvinhu izvi zvakutonoperera kuna sekuru Musinagore. Okay. Nokutoti nyaya yacho ipere. Inini pache zvangu kuti tichataura tese, hatichatauri tese, asi kuti tichaenda tese kuti aende nenini ikoko kuti anondiratidza haachakwanisi. Ndakutochemawo kwamuri inini kuti ndingakwanise sei kuti ndisvike ikoko kuna sekuru Musinagore. Alright. Ndinotenda. Aiwa, ndinotenda. Ko ava makagara nawo ndiani avo? Uyu ihanzvadzi yako. Alright. Nai avatete, pane mashoko here amukade kutitaurirawo pamusoro pehanzvadzi yenyu? Inini ndingangotsigira kungoti zvataurwa nababa ndizvozvo chaizvo. Tatoshamisikawo nechitiko icho chiri kuita kuhanzvadzi yangu ichi. Kuti zvechokwadi mukomana wepanext door akauya zveshuwa akatsanangura nyaya yake, akati ndozviri kuita chii mwana wenyu, achiudza kuna baba. Saka baba vakatsiura mukomana, asi mukomana haana kuita sei, haana kuteerera. Saka ndizvozvo ndinongotsigira ngozvataura nababa zvese. Aiwa, ndizvozvo tinotenda nekuuya kwamaita kuti mutinzwirewo dambudziko redu, tinoonera kuti tichabatsirikana. Alright. Aiwa, ndinotenda zvikuru mazvita.